pamusoro ichangamire pamusoro idare rimuno sitauya watakamira mando irrigation scheme zvinoitwa nhamo mhasho isu tauya takamira mando irrigation scheme ine vanhu vanorimamo vanosvikana 64 28.5 hectares yatiri kurima. Saka tiri kurima madiridziro edu imomo tasangana nechallenge yabuda papi takavakirwe uye unobva mvura yacho kuti isvike muskimu. Saka takazoona mumwe baba wakauya achibva adhura uyewo achibva aisa mapombi ake. I remember 2012 tikadaidza muzviti nekanzuro akauya akabva azi stop hazvifanira kubatwa iprojekti yehurumende. Tagara kudaro takaona futi mwedzi yapera waifuti wadhubura pamwe waisazve pombi yake ipapo. Irrigation haichina mvura, pombi yake wakaisa pasi iri pamusoro zvariwo kuti yedu yakufema mvura iyo ndiyo yakunhindika. Zvakatishamisa ipapo uri kudhurena mvura ichienda unorasa futi murwizi so irrigation haichina mvura yedu yasara yakahenga mudenga. Zvichireva kuti izvo mainjiniya akanga akaisa demo weye wakanga wane zvawakanga waongorora kuti mvura ite madiridziro akanaka. Saka naizvozvo takazobvunza ndiani ari kuita izvi, takashaya kuziva, tikazoziva kuti ndiye anoitwa kuziva Wilson Mhasi. Tibva taona kuti tiende kunotaura naye akamboita futi nyaya iyi, takaona kuti simba rake ringe raita guru, tingatimhanye tiende kuna Changamire toti nyaya iyi tizwisisane tiri tega, hatizivi kuti chari kutemba chii kana zvakamira sei. Ndicharimemba 2012 iyoyo pakanyorwa tsamba yekuzi asitope uchidaita zvese pachiro chehurumende, kanzuro ngaizive sabhuku Ishe Mambo Mutasa naDA. Saka takaona zvakaitika zvatina tsamba yatakaona pamuirrigation. Saka izvozvi zvinekoma kwaita zuva vanhu vakasima bhinzi dzakawanda, mune chibage, mune maonyeni zvirimo, zvese zvakutotara zvakuenda kofa zvese. Mvura takutoita majuti, mhaka nechikonzero kubuda kuita mvura, asi rwizi ritoerera mvura. Ndiyo nyaya ndinotaura nayo pana paChangamire. I think atopedza nguva zvotaurwa maziso saka kuti matsamba mukundipa akaubatsira chii panyaya because chekutanga changa kutaura hakusina munhu ane right anaota right mamutasa uone pese vanoota right asi vanoota right ndederi and uye only two water rights hakusina mawater rights kwani mawater permits. So what it means right yenyu haichashanda ndochekutanga. Chechipiri ndechekuti makapiwa authority permit to abstract water pamurwizi hatiti, asi makapiwa position yamunofanira kutorera mvura and position yamakapiwa 50 meters kubva pane mukana water company. Ndipo here pane pakutorera Company. Dimari kutorera mukati mukambani. Asi according to each paper zakadza kutora 50 meters after. Then mubvunzo wangu ndewekuti muri member here yemanono irrigation scheme? Remember? Alright. Kana muri member akawaka uendera akawaka uye ndiani? Akawaka uye plan international, which means handi makawaka uye. Saka nekuti hamusi makawaka uye, it means ICA. Because what happens is that you are plan all organizations for the district. Padzinopedza basa radzo for that year, vanopera grant yavo. Maprojects ese wakaita ushandisa madzi grant iwo, they hand over kumutasa road city council.
kana kuti vasakaita handover kumutasa district council wanoita handover to the local leadership, masabhuku, madzishe, madzimambo. Saka zvazviri kutaura ndezvekuti uye haisi yemunhu asi ngeyewani. Munoedza kuti uye haisi rechi yemunhu asi ngeyewani. That's the reason why makauya mutasa district council ichiuya ichitaura kuti mirai izvi itai izvi, because that project was handed over Mutasa district council. Saka Mutasa district council ndiyo yakuona maramiro ari kuita chiro. And ende chiri kundishamisa ndechekuti kana muri member yeManunura irrigation scheme, why muda kushandisa mutemo yenyu as an individual to run a club yamuri member of? Because kana muri member munogavenwa nemutemo weclub. One communal. You don't do it. When I do this, we handed over this way to the community. Council leadership, and it is as a Daragui, do all one of because Monosha Kaita was handed over Ubi community. Saka iyi project yeManunura irrigation scheme ndiyo community yacho kana any other individual. Saka it means kuti munhu ka ane kutora mvura head wecommunity ndisabhuku. Saka it means kana munhu ada kutora mvura muuye and akufana kuenda go through sabhuku. Atori mvura muuye right inoshanda kuripo. The where is owned by the community yakajoina. Aneka kuona kuti extraction yake ega andonoita where yake ega from the ministry ndoche kudzoka ba. Ndozva ndamuerengera kuti according to right rakuramba uina iwewe. Right kuti you are supposed to abstract water 50 meters away kubva muchi, as long as iri muchizi imo. Not the way. Not where. We panada mudrepo kuti iwo uda kuya kutora muchi. Your right haishandi. Asi muwi right yako haishandi. Because handiwo wakawakachi we. And we yakawaka ne plan yako enda. Ndobva ita handover we kuti ku community. Saka anoadminister we on behalf of the community ndisabhuku. Saka community kuti topindemo muwiye yakapiwa nani? Nasabhuku. Asiwo andikaona pane yayo. Asiwo iyo Manunura irrigation scheme, they don't own the we. Iwe neManunura irrigation scheme makafanana. We haisi yani? Haisi. We ndechi community. Asi ino administer nani? Nasabhuku. Sabhuku ndiye anokwanisa kutaura kuti sezvo imi irrigation muri vanhu vakawanda muchiita chinhu checommunity chitora mvura kubva muuye. And so it means kuti kana uda kutora mvura muuye wakufanira kusika authority from community, sabhuku necommunity. They also have a committee inorana. That's way. Saka committee yacho ndiye ine authority yekubvisa munhu kana kupinza munhu kana kuburitsa munhu. Saka iyo community iri kuti buda. Saka isusu tiri kuti buda. Endamurwisi. Ndo zviri simbo. Zvimwe zvacho munopedza muchiita zviro zvamunoita zviro hazvibatsiriba, because chinhu ichi handi makachiwakabo makawakirwa kubva mapiwa. Chenyu ichi to administer nekushandisa. Because mukaita yekuti mimika maakuenda koisa pipe yenyu uye 1-1 ende muchiita by force. It means kuti kana mukaita muri 1 umwe musakabvisa imimi umwe anoya kuisawo yake, because mune maseta wrong president. Munhu wese achangouya achitaura kuti nyangwa sina paper, because we at the moment haina basa nepaper yewater right. Because ndiye community. Saka munhu wese ane right yekuti anokwanisa kutaura kuti ndakungoisawo pipe yako ende hapana anoti anomuta obviously.
asi kuti pane committee yakazi you are in charge of this. Mwinani? That's why uri kuona izvi one new requirement kana upiwa water permit izvozvo ndiye kuti haupiwi permit to extract water from anywhere murwizi pasina chidhindo chani chasabhuku. Sabhuku akutonzi izvozvi unofanira kutotaura munhu kuti panoita here kana zvabadii hapaiti, ende sabhuku akati hapaiti saka inini zabadii hapaiti. Yes, mapapers ari kwari munawani, but apa panyaya iyi manje they don't apply. Ende makapesera kuitwa nzvimbo right yemuti top copy ndio inaonyesha. makapedza kuinywa rini This year we renewed up to 2026. akuti 2026 top copy. then this is not a right ish ndinobona zvari zvitore here the top copy and permit ne right are two different things. Permit imvumo chete yawapiwa yokutora chii asi right manje handiti wane kodzero yekuti nyange munhu akatauya kutora kumvura kumusoro kwako handiti waakukwanisa kumumisa kuti ukatora mvura kumusoro mvura haizosviki pachii pangwa. Ndio right yakuti yawapiwa hwakuti wane chekuita nemashandisirwo emvura around pawakatora iright manje. Asi permit yayekuti imvumo chete yekuti uri kubvunzwa kutorawo mvura muchii apa pakatacha ndakambona Facebook ndosara ndinoona kuti zvandikutaurira munhu iyi right inorenewiwa annually kana minani, but makatafamba payakadhinwa right this was 1992 makazomboibhadhara futi Ndiri kuibhadhara pa1992 kusvikira gore rino. but then vanhu vari kubhadharira yavo havana kutaura ichokwadi because dai makaverenga the top copy iri kuti chii report to confirm water permit holder. Mazuva zvinoedza kutaura zvadaidza kutaura mazivira kuti document riri mukati riri kutaura nechii neright handisi, asi document riri pamusoro ramuri kubhadhara riri kutaura nezvechii permit. So it means zvinhu zviri izvi hazvichadii hazvichafambidzane ba. Anongona zvinhu zvotaura kuti vanhu vakakupai iyo endai dzokai ini panoda ndikubatsirei dzokai kuchii kupungwe subcashment council munobvunzwa kuti yangu tsamba ichii ipermit here kana kuti ichii iright then ndobva kutaurei kuti chii ukatoona apa handikana taura kuti pakanzi chii report to confirm water permit holder handiti masho kuziva handiti yobva yadzika pazasi yobva yati permit number anga mazona yochitaura zvamunobvumidzwa kuita sei kuita handiti because kuziva kwandikuita inini nenyaya iyi nemapermits nemarights ndozvandakutaurei. Mukaenda kwamutasa mukaenda kubvunza izvi kuti mumutasa district how many water rights do we have vanokutaurei. Yes, taurai. Pamusoro wechangamire. Yes. Mashoko ese amunotaura changamire inoanzwa. Asi chitendereiwo ndiyo netsananguro yechimiro chandiri ichienderana nemafonero zvandiriponera. Inini changamire pauyewo patiri kutsanangura ndakaenda mazuva anga acheka mapermit mawater right as 1992 wasati wapinda mapermits. Ndo ndaunza icho as reference yekuti permit yangu ndakasoiwana 1992 well before the irrigation scheme. Ndobva ndawaka yanga ichingoti maketa zvemvura yangu. Ndobva zvouya manje kuti iyoyo skimu yakatonouya kuzonowana mukana wekuti ndaibudisa mvura kansera wakanoadopta project iyo wakatotora reference yemvura ndaibudisa.
ndokubva vauya nemadonors to support the project. Ndikatonyorerwa tsamba kuti yanga ichiri mazuva emarights, nyorerwa tsamba kuti community iri kuda kutorawo mvura, ungava neani objection. It has been my community, handina kuva neobjection, ndakabvuma zvese despite fact yekuti pandaitorera diversion point yescheme yanga ichitozosiyana just about 5 meters pandiri kutora nepaurikuda kutorera after papego the best point inobuda mvura kuti inosvika kuscheme ndepano. Saka zvadaro ndakaoneswa kuti now taakuchiisa wall with your pipe being in there, which means they are superseding chidziro chanandakaisa chandaitora mvura kubva 1992. Saka ndobva vachitakuisa uye wall yamucha benefit asi tobva taisa wall inobenefita kwambiri. From there up to now ndiyo diversion point yandinongova nayo nanhasi. Asi kunyazi zvakadaro ndinopomerwa kunzi mvura haisi kuchasvika ndatora mvura. Changamire nditenderei nditi kuti mvura ndiri kutora mvura handina mvura yandiri kutora as we speak. Kushota kwemvura ndakangoisa pambu isati yakushanda. Hakuna kana drop remvura randiri kutora. Ava vari kunditi ndatora mvura ischeme haisina mvura. Izvozvo ndinopokana nazvo Changamire. Asi ndadaro kuunza kwangu kuya kuzoita project yepambu ndakaenda kuZinwa. Yandinounderstanda kuti that's the authority inotionera panyaya yemadiving point nepermit nekuona kuti sharing of the mvura. Ndakaenda kuZinwa, who knew very well from 1992 kuti I've been paying up to then. Ndobva ndachienda kuZinwa. Pombi yangu yanga yagara iripo yakavakirwa neplani nokuti wakasvika ndiripo ndiine wori yaingodemarketa my diversion point. Saka as a result ndabva ndaramba ndichibhadhara permit yangu awakauya scheme ndiyo member handina kuramba yakangoisawo futi. It's just about 4 or 5 meters apart from the way tichaisa wall unobenefita wachisa handina kuramba. Saka as we speak handina mvura yandiri kutotora Changamire. Izvozvi kana a drop of water ndakangoisa pambu yandakaconsulta the authorities. Wakauya vakaiona wakati no kana wapedza kuinstola pambu yako tinofanira kuzodzoka tozoona kuti iri kushanda sei. As we speak chinhu chandakangotsveta ndaita kuti hapana mvura kana drop of water riri kubuda. Asi I've been liaising with the authority yes Pungwe subdivision area. Right, thank you. May I Baba? Barume. Asa nushtora mvura. I'm sorry, Changamire. Yes. Sekutaura ndakakuita ndoitwa Ezo. Sekutaura kwakuita wamhasha. Wakasvika wakaisa pombi yavo pamukiri ndo vakutaura ivo. But isusu kuti kana vachiisa zvaidawo mainjiniya or whatever masavhaya anoona kuti mvura ikasvaida this level haizodrene here DDM kuti so that iye mega project inosara yakudziya zuva. Saka from there wakaisa pipe yavo plus pipe inini ndakasvika munhu ari kutora mvura here papana zvokudai pinzirembonzi inenge yabvunzwa so far mvura hasati wakutora asi vakaisa pipe yavo inotora mvura kuenda pameshini yavo kana yaidimulika wati ona mareshonai tikuti you cannot come to court uchiti ari kutora mvura but iye asiri kutora chii asiri kutora mvura because what right munenge muchisika remedy yei kana hamunoti mimi yashota papi because according to nezvataura ndichairman rekara ndiani wati moti mvura yakutoshota vanhu vese vakaisa bhingi vanhu vakaisa dzakutooma kushoma kutaura kaiti kutoiswa kwakaitwa paisiyo iri kulikisa payakainzirwa napo then kune mvura yaitorika mupaipi inoendesa pamishini yavo izvaibambo makutaura zvakasiyana. What are you objecting? The size of the pipe. Is it the size of the pipe? The size of the pump, the pipe here, one. The fact here is that we are power because you really go na whatever. Pane pakatora sika procedure already. Because the procedure back like ndibe kuti yes, what we pump. But what we pump with whose approval? Who is supposed to approve? Kuti waise pump kana pipe kwa wall. It's not Zinwa. Zinwa is not responsible for walls. Zinwa is responsible for the supreme chief authority is Zinwa only rests with water and not with infrastructure. Because who is Zinwa? Their community. So who are supposed to authorize to pipe this more? Yes, Zinwa has come for specifications and everything. It's correct. Goes pass around. But an authority now my specifications they are correct.
and isaku pipe wo ndiani Endekeza pa wall pani. ndizo ndikuvunza Is he using the old wall yake or are extracted from the community wall? iri pa community wo ndo pane Manje nyaya community wall ka inopana kuene one extracting point. Inobva paya yobva yatendera negomo yozokuenda pa community where iri mugomo muya. Munhu wese anototora kubva basa iri pegomo haatoreri mvura yake kubva papoint yatakaisa demo where wall right? That's the model. Yakaudhoreva nekanza vande saka vakuchinjira papi kuti ava vari kuti position infact where yakaiswa iyo vavagara vachi vari kutora saka yakaputiridzirwa mune kwawaitora. Saka question yangu mandeyekuti mushure moka makuputiridzirwa saizvo makakontinua here muisenzesa penyu ipapapo kwama makaputiridzirwa moiswa papo kana kuti mama kusenzesa mese as a community? Pakaiswawo pandaingotora pandakapuwa diversion point ndio pandiri kungosenza pombi yangu makakontinua here after where yaiswa kungotora ipapo saka chazochinja nhasi chii? hapana chachinja saka ndeni pano ari kunyepa kuti nyaya pairika handisi imi mati makaenda kutora zino kuti iite ikubatsire maspecifications nekuona pump size output and input nechizvemvura handisika throw yepump ndiyo here as compared to the volume of the water iri mureservoir makatora zino handisi yanga iri kumeasure from which point of the wheel yanga iri kumeasure from your small wall here from the main wall because nobody then the second person is wepambo. The second person ndiye kuti muzopinzwe mukati memain wall. It means there was an agreement. It means there was an agreement. And what was the agreement? Because amungamwedzi mahala ungazowazi pinda mudumbu woti ndamo mudumbu asi chilipisira pipe yangu yeyi inoyepa ndiri padzimudumbu mwadine vamwe imomo. Something is not right. How come we continue to exist mukati memain wheel over the years? I remember. Apa remember fundi yechi yewheel iyeyo. Guys, ngataura nechokwadi. Ngataura nechokwadi. Ndikataura nechokwadi ndiko zvinhu zvikude pai zvikude pachena. And because murume uyu anokwanisa kunge akakungwarirewo akakuenderai kumberi iwe musina kutadza kuva. And because pakangwarira murume uyu his wheel was a small wheel. And kakangori kauye kaholding point kekungoti mvura isvike iungane yobva yapinda mupaipi. Saka iye pawakauya he could not resist the fact yekuti dakwakauye chihombe because kuwa kwakauye hombe it means kuti akanga waincreasa chi volume of water iri kuita sei iri kuchengetedzwa. Saka by increasing the volume of water iri kubatwa nedemo kauyu kake akadika kaholding pond kakachasubmergwa mumain wheel. Saka akazobve kakashaya mvura pakarogara kakazara kakadzipwa nemvura akutoda nepamp. The reason akuda pump man akuda pump dai kakari kapaka kaholding pond kake chete kakasika ni pump because the pond would simply run dry after 5 minutes. And but now that I will not kapond kake man kachizazwa nechodzani. And pump ya necessary manje because volume yemvura nepump zvakuenderana akukwanisa kukanda mvura yari kudawo. And asi chaazokangana man azokangana no kuti ndiite zvinhu izvo ndakuda futi consultation newakaisa wall kuti ndo zvandakufunga kudii kuita because you can't tell me kuti muri mutaura tazi muri kuisa ndiri kuisa pump pipe yangu from the original holding point. Hazvidi unoisa sei pump kuti itore from the holding point iyo paine wall up uri kupinda sei kuenda kwapondi kakukadika mukato. Ayo, izvepamwe ngatibatsirane. And you want to use a pump. Yes. Volume yako pekutanga tokono kuipecha kunzi
Your pond is still there. Alright, kana tomboti alright. Pump yamuda kuisa imini. Inodraina how many megaliters? Per hour. Discharge yakamira. Discharge yakamira sei? Discharge yepambo is 50 millimeters. 50 millimeters. The volume inopfuura. Size yepump outlet pipe is 50 millimeters. Asi tirikuda andika mota yako nomari. Mota yako ichirani andikaona pakanyorwa RPM which is round per minute. Tirikuti isusu per minute. Pump yako inodischarge volume yakaita seyemvura. Is it a liter per every second, or is it 5 liters per every 10 seconds? Each, what is it? Kaindi sanangure changamu. Zamusingazivi mota ndizi. Ndozonda kutsanangura. Ndina engineer ari kuinstalla pamwe. Ndosaka ndati aisati atopedzwa installation. Ndosaka ndati handina mvura yandiri kutora. Inini chandakaita ndiri kuda kuextracta mvura from the pump 50 millimeters. Asi this pipe is still under installation. Aisati atopera hakuna mvura yandiri kutora as we speak. Pa point by diversion point pamambo. I think that way amugonoshandisa 50 millimeters. Ndosaka vanhu vakuchema. Because 50 millimeters ukapomba for an hour. That way inopera mvura yese. Negradient yekutsitsira ye. Une machine. But that thing where yakagadzirirwa gradient. Inozvipawa yega naturally. Now if you are putting a machine pawuya paya. Kapondi kawewe. Akatodisa okoni kushandisa pamwe. Kana kushandisa pamwe it means you are going to interfere in a community. Volume ya community will be compromised. Azuka ukashandisa kapepe kadiki. Munogona kutoshare zvakada kufanana. Because ukati 50 millimeters, community inotoramba millimeters mangani. Imi mutore mangani. But according to right yomakamina, right mimi, you're supposed to abstract 1 liter per second. That's less than 25 millimeters. 1 liter per second. Atuzizeze. Kulandaida kusanangura ipapo changamira. Pandakata permit iri right iri ndarunza reference yepandakapuwa permission. 2 ndakazo upgraderwa. Umbi yangu yanga yapo. Mukaona manigeti fees ni malita azonyerwa top copy ye permit yangu. Iyo that was as of the time 1992. As we speak, document rangu re permit really could fair how much I am supposed to be taking. It's 36 liters. The megaliters. Look at it. 36 megaliters per second. Kudawa kaita calculations also now. I don't know. 36 megaliters. So 36 megaliters per what? Per what? Was it gradient? Because no, it determines time you don't have where is right. What you are trying to say is like the size of the pump that you are using, and the size of the pipe that you are using, and ndio determine when the size of the motor, the pump, the motor that we want to use to drive the pump, and no is not determined. The size of the pipe and the size of the motor is usually very important, and the volume of the water from which you want to extract the water. So you need to take into consideration. Kuti mamungu kutolela mpondimo and munopinda how many liters per second. Ndo kuti engineer wenye kuzasa kuti munu akatora 1 liter per second. That pond is not rine mvura. The pond will never run dry. But I want to put from the same point. Because they're also taken from the sea. What is the same point? So I can also from the same point. It means that inflow yenyu inofana kumita demand yenyu ne community at the same time. So engineer wenyu mikanakatora demand yenyu chete into consideration. Achisiya demand ye country ye community. It means his calculation haishandi. Ndaizokumbira changamira kudai. The engineering concept iyoyo andikwanise kuipindura. Inini ndakaassigna an engineer kuti akwanise kundibuditsira 50 millimeters from the pump.
saka this pipe soke bamukabva ichingori kuti jargon itaizwa but kuti isusu engineer ngakubatsirei kuti musaende at localities necommunity because chiri kukuendesai at localities necommunity macalculations aengineer which are not correct and engineer wenyu macalculation ake ndeyekuti during this time of the year and when all water levels run low water tables dzisadi adzika and using the same concept yari kutaura mugomo yekuti ndoda kudraina chi 1 liter per second hai apply why because whole tank munenge musitorina mvura yacho so our argument yawo iri pekuti 50 mm iyo yamuri kutora nayo iyo haitiba because we inosara isina chinhu because pambi ikatanga kupamba because of the suction involved because pane suction power and iri kushuta andika it means mvura yese iri kupinda kana iri shoma pairi kuuya paka yese inodhonzwa kudi inoenda kunodhonzwa kune suction ndokwainoenda saka imi mvura yese iri kupinda mudhembe yakuenda kwani kwenyu saka vanhu vanozongoona mvura chete indipende yekuti madzima pambu yenyu ndo panoti mvura uye muite mvura pamusoro changu imwe point design yakanga iripo yaibvumidza kuti mvura inofanira kuramba ichiflow in the stream ava vari kutora mvura. It was never supposed to say vanhu vachitora mvura panosvika nguva yekuti rwizi runooma because havari kutora mvura. Saka whatever extraction inofanira kunge iripo NRI energy inofanira kunge iripo because ndo vane inoziva chemagezi chimida hydropower station chichori kuzasi saka if you are not careful chinorana drive because uyu akatora avachitetuzi chanosvika pekuti mvura haichapfuuri imida hydropower station iri kuzasi inokwanisa kutomira inomira because avatora because mvura yakudhavhitwa yakubudira kuseri kwechi engineer vanodakuseri kwematabens kuti matoreri ako anofana kuwanda wari mvura inofanira kunge ichitiuya ikuya kunodonhera pamatabens saka isangadonhera pamatabens matabens ateri saka tasitopa generation yemagetsi because mvura iyi iri kunobypassa power station apa inosara iri pakati yonobudira kuseri dai kunzi mapambo akaenda kuti akatoramuka yoenda ukao yotendera yoyakunodzoka futi kumusoro kwepamba kweuyu kwemina hydropower station ndo zviri kuitika vanhu. So, I think that this issue, regaitira iso, tingatonetsana netechnical jargon, whatever. Let's engage DDC, DDF, Zinwa, Council, wese, tiende background. Tiwe background. Tione mamira akaita zvinhu, then we make a decision from there. Because we can't make a decision from here. Because we don't understand. Zvakuda manje kuti vanhu vachiona kuti zveshwa ichi ndeichi because otherwise we are not saying zvamunoita zviri wrong but tikutika iri under department of irrigation tinotoita macompetition inotoziva mari tinotoita macompetitions ona maskills inotozikanwa nedepartment of irrigation wakaintroducwa I think Water Act yeZimbabwe yaitwa na 1998 wakagadzirwa Water Act inogavhena mvura yeZimbabwe ndo pakatanga kusenza nyaya yeequitability zvakangofanana zvitaurwa kuti land belongs to the president mvura futi inotaurwa kuti belongs to the president ndo pakatanga futi kuti hakusina inozi private ownership yemvura especially kana tiri kumapoints akaita kunga ayo atori nevanhu wakagadzira ewe hakuna munhu anoenda kunotora ipapo because zvinoda community consultation. I think muri mese mukangoenda henyu mukazobatsirana ende mona tsoita consultation yakanaka. Ndazwa mataura nenyaya yaengineer wamaya kurisenzesa ndiwe wepungwe subcatchment ere ari kunyanga kana kuti ndeupi because that person kana ari engineer ari musubcatchment yekunopi ari aware kuziva kuti kana urikuda kuenda panzvimbo kunoextracta mvura who do you consult mastakeholders anodiwa ipapo ndewapi
Saka ichida wenyu mimi ndeupi ari pamuti ndi catchment manager wemaputare here kana kuti sub-catchment manager wekunyanga anotarisa pungwe sub-catchment ari pazino maputare ndiye ari kuuya kooti ngatibvise mvura apa ndokuteknikwa kwatinototi ziziyo saka toda kuti vatakubatsirai pamwe pacho musazorambe muchitotenderera ishu yeekutability yemvura inotokura iyoyo tu ndanzwa futi kuti mimi paritoka panhu pakasiyana parutorwa mvura awati tine fiye yekuti pariulika bcause panenge pane pakavhurwa titi ndanozwa kudaro zvisizve pane pakavhurwa paweya yanga iripo ndo pamakaenda ndo patorwa mvura pakuti mvura idii imwe yacho ndanoteererwa otherwise pamwana uteerera zvisizo but amire ndichirutaura ndogona kungatatera zvisizo asi ndozvandadii ndozvandatswa kuti pane pakapinda anditi imimi mataura futi kuti muri part of irrigation scheme anditi saka why are you moving away from irrigation maakutaura kuti hamuda kubva paconcept yeequitable distribution of water kuenda kuti ini ndinofanira kunga tine yakati wandei kupfuura chii because kana muri among west the 63 people it means imimi pa 63 ndo pamunofanira kuwana mvura yenyu yakadii yakakwana ende ini ndakotaura ndakutaura kuti tine ndiripo chakamira I will stand for this because equitable distribution of water ndiyo inopreachwa kwese. That's why niona Zimbabwe isibona kutora mvura yemuna Pungwe. Mozambique itori right. Asi Pungwe anobva muZimbabwe. Asati gonutora mvura yeZimbabwe muPungwe river. Because Mozambique according to the Water Act ine right yekutowana mvura nekuraramisa zvinhu zviri along Pungwe river kuenda kusvika kuchi ku Indian Ocean. Saka ukangobuda wadai so munotoita mbiri mbo. Right, it's okay. No, at least there is a lot involved. Chatoti chione sana zvaita sei. Because inini pari kuya mubvunzo wangu ndipekuti pakakonzerwa war yewi. Zino haina kuita basa rayo. Because zino adai yakaita basa rayo. Ndo painga ichifanira kunge ichiadvisa accordingly. Vanhu vakachi wiya kuti wiya yamuri kuwakaira andika not what I ndimo kubvunza yangu ise kwese holding capacity yewiya reichi ndo zvatokuta kuti handiti ngona zvese zvamakutaura zvekuisa mapambu nechi munofanira kunga munozviita first maziva the holding capacity yewiya kuti wiya iri ndikuchengeta mvura chi 280,000 megaliters. And so yadaro then you play around with the figures now mozoti at any given time and mvura iri kubuda kuri kubuda 70 megaliters and asi iri kupinda because pane trick nepekuti kana pari kubuda 70 megaliters at any given time kunofanira kunge kupinda not less than 70 megaliters of water ndiko kuti mumaintain level yemvura iri mugwini. Mukaona mvura iri kubuda yakunda iri kupinda, then the next thing they will do, the wheel will run dry. And the Emma will shout. And because Mugana way later run down, later run dry. That's why I'm choosing. Let's look at this and that and that. Let's look at this and that. And punish on the flora and fauna. And Niti, Jesse, always know the river life. And Katrani river life. Tutami tutamenye river life. Katrani river life tutame shi. Tikutaura nenyaya kune fish, kune matacha. And kune howe, kune nyoka dzinogara mugwizi, kune mawanakamba anogara mugwizi nechi. If they run dry, what happens to those things? Taura yazvino. And saka zvese zvinhu izvozvo zvinochekwa into chi
zvinotekwa into consideration. Angamura ndizvo. Zvinotekwa into consideration. Even young Panuaka we, and there are a lot of technical issues that are involved. And besides technical issues, and Kunebati passport we, Panadongo, right? Say, what's the size, what's the type of the rock, and Reno sustain and pressure, and things like that. Usually technical now. And as it is also technical, as we see riba, you know, consequence when it comes to the community. Community yakunzi tikavhara inowana enough water to use for domestic use, ndochekutanga. Ikaoneka domestic use mvura ichishaikwa, chinhu icho chinomiswa. Chikaoneka chinhu icho chichiuraya fish nematatya, chinodii futi? Chinomiswa. And that's why muri kuona ndotoratika, yes, munhu ari kuuya ndi-engineer, but engineer ngakutorere chokwadi, akupei masaizi emapipes, masaizi emapumps, asingaiti kuti muende loggerheads nechii? Necommunity. Ngaaconsulte. Ndosaka ndati bambuka, iyi ndatotora zuva rese. Because there are so many technical issues dziri involved. Dzimwe dzacho dzadzimusiri chii? Saka toti isusu taakudai. Taakuti because rinenge risiri data. And it's a meeting. Let's make a date in November. And saka date in November. Mutsvage date tidzike ikoko. Saka tinoda council, tinoda DDC, tinoda Zinwa, tinoda EMA, tinoda Pungwe Sub-Catchment. Then tinoda Nyangani Renewable Resources. Then chimwe chatinoda kuti ichi ndio NRI and yes, chikaenda chinde panzvimbo tese takadii takadaro. Kana takadaro zinwa inoprovide kacho ndiyo inoprovide uzautoyana engineer uzaangoika because this thing chatinoda tisautione kuti tikaita macalculations emvura inyaya yerutaurwa ikai isisu taitodawo kutora mvura handiti shumba ndo pana duru pamakataro pane duru rosa even though rutaurwa nge 50 meters dzari kutaura dzachoka itori muwato kambani griniyo uye iyoyo isisu taida kutorawo mvura itoka kuti idzike uye kwedu tikanzi hazviti kuti muchatora mvura hambazotobvumirwa kutotora mvura infe yakatotorwa iyoyoyo nengirini neawa weirrigation scheme yavo yakatozi yakatokwana hapana umwe munhu achadini achapinda futi maona manje saka ndina musurprise kuti kune umwe munhu ari kutaura wende 50 meters zacho dzarikwana kutorera mvura anenge akutotorera down the falls kumusoro kunoko ari kutorera kunoko akuiti handiti ndo pane bridge riyero riri kubira kubva kwangu richipinda kabridge kari pamusoro saka uyu pipe yako yarotaura indaizopa rine pipe 1 inini saka imwe yacho iri kutaurwa yechituya andozoti yakazeswa rini. Right. Anyway, ndichida kudai changamuka mashoko yese ndinowanzwa. Chana ndichida kungoti zvingojeka. Kuno ndaunzwa kudare kuti ndatora mvura irrigation isina mvura. Ndiko kwandati this is wrong. Handina kutora mvura. Mazounza point yekuti ngapawende technical advice kuti zvi-justify kuti warege. This is on assumption kuti chazo nyambazvo ndichiri kuitwa. Asi ndochitsvaka kuti ndinounzwa kudare seizve chinhu chichiri kuitwa. Isso só magona, já mata o rei da mão. To me, really personally, it was wrong. Because you can't report a case before it's committed. And because when they reported their case, wakatonga zifi. Chinhu chatoitwa kare. But on the ground, there's nothing. But to Suzuka, yes, that's what the point is noted. And as it is Zwabatsira, Zwawaita, Zwaleta chi, Quito Canapai, Nambu, Rachi, Kabashi, Mambana, and because
chamaita movie ndio inonzi preventative move. That's a preventative move yamaita asati apara and kuitira kana chikaparika akazochipara munenge maredi kuti tinochikadzisa sei and ndizvo saka tinoti isusu pambodondowati the door is not closed kuti amutori chii mvura iyi, the door is still chii open, but what we are saying kuti ngatichange taite chii the necessary chii and zvinodiwa zvese macalculations ese all vanhu vasupose vari chii waripo wouya wange waripo then toisa musoro pamwe chete tobvataurirana kuti guys this is the best way to go then toita chii toita izvo. But I know nyaya iyi pairi mimi ndekuti chinhu chindii ndakachitanga imi makauya pandandiri saka hamukwanisi kundibvisa, asi ndiri kuti yes ndii makatanga because kutanga kwamakaita it means kuti makatomboitawo cost because you involved my engineers kuti akwanise kuita sei measure river load ameze inflow throw all those things are measured, so you need engineers to do that and hazviitwi for free kuti muzoestablish kuti uzoti panzvimbo apa ndo patinokwanisa kubatira mvura. There was cost involved and we are taking that into consideration. Anenge mubona ndotwa saka toti isusu aiwa musarara remimba rarai hope zvinhu zvinoitwa according to your plan, asi tingoti chete chatoda chekuti ngatise musoro chii pamwe chete toregera kukonzera chii conflict. And imimi papakatanga kutora nyaya yemvura mamwini maprojects and your plans and isusu don't want your plans zviite sei to be scattered. Tinotiwo maplans enyu aramba ita sei achienderera futi chii kumberi, asi at the same time maprojects ecommunity hafani kudii futi hafani kumira, afana kunge achiendererawo kumberi. Saka it's a win-win chii situation. And saka tinopai date chisiyai chi contact number yenyu uku musiya kuti contact number tozi mozopiwa date kuti tiri kuya next team because we need to consult nevanhu vatataura ese mastakeholders kuti tuye chii tuye pamwe chete, asi musazoende kudare muchinyepa because mauya muri 5 kunyepa kuti bills dzedu dzatooma nenyaya yekumakura mvura, musazonyepe musazofambe Teachcatch MTV inokupa nyaya dzakasiyana-siyana dzinoitika mumatunhu atigere neakatikomberedza, dzinotyisa, dzinofundutsa, dzinokatyamadza pamwe chete nedzinosetsa. Kuti musarasikirwe nenyaya idzi munoenda pa YouTube channel yedu Teachcatch MTV mondo subscribe ipapo, musakanganwe kulaika pamwe chete nekushare, musazokoshiwe kupfanya kabhatani ako ndokabheroka kuitira patinokanda chinopisa munoyeuchidzwa. Teachcatch MTV tinodzifamira.